Ndinumwe ari mubhazi. Zvaitika tichikwira bhazi richinochena patiri takuteremuka, asangana nemota yanga iri pakeve achitoflasha mahazards. Saka achiflasha mahazards kudaro, tabva tasema passengers vazhinji vachati munhu ari mukona amira chii, saka anobata maemergency there. Ndobva amborivhesa back, achirivhesa back ndobva kutoteremuka kudzika. So rakudzika speed yatanga kuwedzera. So makondakta papana efemale conductor anga ariko vangoitotaura just like ngototi koiwo wakuwedzera speed tasvika sei. Then all of my passengers vese anga ari mukatoti kwakuwedzera chii, akuwedzera speed how isi takutosvika yeti ari kuteremuka kei. So from there iye mhinduro yandanzwa ini kozi ndandiri paseat number 4 zvekundakwanisa kunzwa zvekucommunicata driver naconductor. So from there abva angoti handisisina mabreki, saka iyi ndo zvandakwanisa kunzwa izvozvo. So from there pangoti handisina mabreki, chandakwanisa kungoita kungosimuka pasiti kwakungobata zvandari nazvo chete. Saka ndo paasweva atanga kusweva achirova every mota yaangoona ngachirova diki angaidimwe angaitotrai kunzvenga kuti atsvage hombe yekutobondera hombe chaiko. Ndo paasweva achibuda kuroti pane pore light iri ndoratanga kuiita. Achiita ndobva anoona gonyeti ranga rakamira pamberi, ndoraananga straight, ndobva anorihita iro. So vanhu vandaona vanyanya kukuvarisa the female conductor vanga vari kufront, then driver anga akatripwa zvekuti atombotora some time kuti abudiswe ipo, but iye ndiakuvara zvakaita. Handina hangu kuona arasikirwa neupenyu, but conductor nadriver iweyo ndo vanyanya kukuvarisa. Vanhu vanga vari kufront ndo vanyanya kukuvara zvakanyanya. Then vamwe baba vandazongoona vanga vari mumasuro vanga vachitsvaga help kumbononga pakuzongoti vanhu muchireacta kune chinhu munongosimuka uchienda everywhere kwawaenda kushaya kuzviseva. But vaita remain calm vanga vari kunonga kubva kusiti number 5 zvichidzokera mumashure vashoma vangave vakuvara, nekuda kuti kukuvara kwevazhinji inenge yareaction yekuti takunokuroza vanhu vatanga kuchema, vachitanga vazoiva zvengotsvaga kuti ndikwanise kurarama. So vazhinji takwanisa kubuda ndatotanga kubuda nepawinda ndichitotambira vana vandachitotambidzwa nemamwe mabhegi nepawinda. Vamwe vazobuda zvavo nekudhoo kubhati vashoma, vamwe vazhinji vese tachitovatambira nepamahwindo. Handizivi kuti driver apona here, but akwara. Zvikunzi driver naconductor ndo vakwara. Vakashata. Ndati ndaona sanzi rarova track. Track racho richipo here track racho. Futi? Track rapindwa vakashata. Vanoka Honda Fit wo vazobatanidza.
ichiri kufamba here. Oh. Kana kwatiri kuita panapa kunashe TV ezvinezvi ndiri Christmas pass pazuva panoperera gomo tichipinda maMutare. As you can see pane bhazi rekwamupfumi kana tichinje kure Enterprises rarova truck. Zviri kufungidzirwa kuti rarova truck racho tazosvika rabva zvaro. Rarova truck nekumashure damage yaitika haina kumira mushe. Saka izvinezvi tiri kuona kuti vebreakdown vari kusvikawo vachizama kubatsira kuona kuti vanhu vanobatsirika sei. Hatisati tanzwa nhamba kana kuti vakuwara. Nhasi ndauya nenyaya inosuwisa, nyaya inorwadza. Pane bhazi rekwamupfumi kana kuti chinje kure Enterprises raita tsaona panzvimbo yeChristmas pass kana kuti pazuva panoperera matero paipai panenge paine kaspeed hump ndo parasvika richirova truck iri kumashure. The damage is serious. Sezvo zvamuri kuona zvedera mashure mbijana, zvedera mashure mukatarisa nechekumberi pachitori nerimwe truck rakatomira. It's a very dangerous place panoperera. Handizozivi kuti paitika any mechanical fault here, but say as it stands nemamirira zvakaita madriver amhanyiswa kuchipatara nevakondakta vake nekuti kumberi kwavanenge vakagara vakuvara zvisingaiti zvisingabviri. Ezvinezvi mapurisa ari kuzama kubatsira vanhu, especially pane kaHonda Fit kazoroverawo kumashurewo. Varipo mawitnesses vangu vachiti papaine matrucks anga akamira apa. Kavhari vari kuzama kubvisa bhazi padangerous spot nekuti mamwe matrucks still achiri kungobva kuChristmas pass. Saka verikavhari vakuda kutoribvisa bhazi ribviswe panzvimbo. Wish driver naconductor wake nevamwe speed recovery nekuti the damage is serious. Just a horrific scene yatiri kuona para paChristmas pass. Saka kana kusvika paChristmas pass, please exercise extreme caution. Ish.